76 handiti ka mune vazukuru vangani? 23. Aiwa, makomborerwa naMwari. Eh, gogo toda kuti tizive tiite hurukuro panapa. Saka kana munhu apension iya ane vazukuru 23 vana mune vangani? Mazana ne 3 handiti ka kutonga kwaMwari. Tinoziva kuti mukurarama tinosangana nezvakawanda wanda zvimwe zvatinobata nekuziva zvimwe zvatinobata nekusaziva zvatinogona kubata zviye zvinogona kuzonetsa vana vedu kana vazukuru vedu zvimwe chetezvo zvinomukoziva kuti ah, zvinhu zvinhu izvi ini ndakanga ndangozvitora ndichingoti zvino zvinoitaiso zvino zvinoparadzwa nani matambudziko ayanogona kutanga kusangana nevazukuru kana kuti nevana vofamba vozvitsvaga ende dzimwe dzenguva vanogona kunge vachingonzi kana kuti vabereki amai baba vabereki amai baba asi kuti vauye kwamuri vasiko kunanga zvinonetsa nekuti pachishona pedu toziva kuti mwana akati kuna amai amai muri muroyi kana kuti amai ndikukubatai ingozi handiti ka eh, ndosaka dai regai titaure kuno tinzwe kuti matambudziko ari kusangana nevana vedu akamira sei ende sekuziva kwenyu inini ari kubva kupi Sekuziva kwangu akubva mishonga yatakabata eh. ndopabva nyaya dzese dzekutambudzika vana kusashanda eh. vana kusaitawo zvimwe zvinoitwa namo eh. hapana mwana ane stendi tikanongokakova tika takasiirwa nani nababa ikako ndokatikungoungana saka vana vanozofamba zvavo vachitaura kuti mama eh. nadhedhi makabata mm. eh, vese nevazukuru voti agogo ah, matiuraya eh. zvese zvinhu zviri kudzokera pamunhu handiti ndanzwa muchiti zvinhu zvamakabata imimi nemurume wenyu yakatanga sei nhaurwa yezvinhu zvamakanobata nemurume wenyu ende zvamakanobata zvacho zvii ende chakanga chiri chinangwa chechii Chekutanga akatora mushonga wokurima. Eh, akatora yakanti takatora ndoshona eh. Takatora mushonga wokurima eh. Mushonga uyu ndobva wautaendesa kumusha zvikanzi unopa mai yako vanonocherera pakati pemunda mm. Kana vacherera vakaona nyoka yacho yafa vofutsira. Yakanga iri nyoka. Wakanga uri mushonga. Eh. Hanzi uchaita nyoka. Alright. Kana nyoka ikafa eh. wochera gomba wofutsira ipapo. Eh. Zvapera. Eh. Ndobva tagara. Tagara tiri kurima zvedu. Eh. Ndobva azouya. Eh. Nemumwe mushonga ndobva tasvikogashirawo semunhu mukadzi unongosvikogashirawo. Ndizvo. Ndonzi mainobi ndauya nemushonga eh. wokuchengeta musha. Eh. Tikati musha wokuchengeta musha zvikanzi ee. Ndikati kumanje zvauri kusungira muchibhotoro momunei zvikanzi mune hupfu uchadyiwa nenyoka uchachengeta musha uno. Ah. Tagara. Iniwo handina kunge ndichiiona ndaingorarawo semunhu ari mumba make Eh, ndichingorarawo ndichingorarawo. Ah, murume uyu hameno zvatakazoita akazotora mumwe mukadzi wekwaMutoko ndobva andisiya kumusha kuwedza ino ndobva ndasotwa nekugara pamusha ndega ndobva ndati aimba yandichada ndobva ndaigukumbura asi mushonga wakangopunzika urimo mm. ini handakumboubata nemaoko angu aya tagara kudaro mhuri yatanga musikana wangu uyo haana kuzomboroorwa ndichingoti naveduwe mwana wangu ndega ndega mamunenja ndini ndisina mukwasha ndakanyaita sei mwana mumwe chete eh. Eh. Koi ndakaita sei ndisingawochirwawo mamunenja ndega ndega hatisi kuziva kuti chii tozofamba zvonzi ah, mumusha menyu makabatwa nechikwambo kutadzisa kuti mwana adi aroorwe ah, tofamba tayedza pano kuti vabvise vari kuzvitadza asi vari kuzobata nyaya iyo iri kubatika yechikwambo kunzi makabatwa mushonga eh. Makabata mushonga baba naamai eh. Wow ehe ah, tagara tagara vana havachanyatsoshanda kuti unyatsoonawo zviri kuitwa nevamwe vana saizi dzavo maningi kuti vari kufamba neupenyu vangu vakamira nzvimbo imwe chete vangu vakamira nzvimbo imwe chete ah, tizoona manje mukomana mukuru arwara akangorwara like 3 days abva afa kochi andi zvakabatwa mumusha. Ndashaya kuti ndoita sei, ndandega ndashaya. Ndobva ndagara, tagara tiri zvabva zvabata mukomana wanumber 2. Abva aita ronda apa. Anongoti vanhu vanongoti fambai, ndikati tiri kufamba asi tiri kunzi taurai zvamakabata. Zvino indi kutaura kuti takabata mushonga wokurima 1, wokuchengeta musha 2. Zvikanzi ndo mhosva yapa pavana venyu. Mwana uyo ari kungorwara, ari kungorwara, achingorwara, achingorwara. Inongonyaya yekunzi ana mai venyu ngavareurure, mai venyu ngavareurure. Ndotaura zvandiri kutaura izvi, zvingonzi ngavareurure. Ndakushaya kuti ndoita sei, asi nyaya yaidzokera kunani? Ehe, takadaro mwana uya uyu azvokuti ndikasvika kwaari kana anga asingarwarisi aibva arwarisa. Ndozvakumapera yakushanda neni manje. Ndikasvika kana kumubata kudai aibva zvatodii. Zvino ndandisazivi kuti chii chiri kudaro mwana, ndototi asaudi kuti ndikubate umiri wako mwanangu. Akati mai mukangosvika imimi zvinobva zvadii, zvaita wese. Rimwe zuva akati amai ndakurotai muchinditora neshamwari dzenyu kuti chandei, uende kupi? Hanzi nguva yakwana, chandei. Ini zvakandinetsa muupenyu kuti ndokukutora, handidi kutoresa ndamai, ndozvandinoti togara masvondo kana tisina kuenda kumba kwake anenge achinzwa zviri nani hake, asi ari munhu ndikangoenda zvobva zvanzi anotosara ndorwara mhai zvakanyanya. Pamwe aitombopfiga dhoo akandiona kuti mai vasadi vasapinde. Unotoita uchigumbu semunhu amai vana vana ndomboregera hangu kuuya. Amai mukangouya ndobva ndasara ndakudi ndakurwara. Ehe, mukatondigunja zvinobva zvanyanya. Kusvika mwana wangu zvosvika pakufa gumbo iroro. Rinomurwadza, rinondirwadza, chekurumwa nechekucheka chakaitika. Ndozoti manje ndagara mumba nevana, ndikangobata mwana apa abva ati mai pakurwadza. Ndakaitirwa pangodai mwana wotorwara, kazukuru kari kumabhuku gogondakurotai ndinozvinzwa, asi ndanga ndakavarera vachiri vadiki. Gogondakurotai muchindibata muchindidzipa, ndozvazvaa zvakuita. Ende ndanga ndava kushandiswa nemhepo yacho zvekuti zvanga zvisina kumira zvakanaka, kumira zvakanaka. Yanga yatoo hondo hondo yekuti kana ukapa mwana kudya wakutotya kuti ndikamupa ini ndakadai anoita sei, anokuvara. Ndanga ndisisina mawara aya ekupa vana zvekudya, ivo vanga vakuramba vakuona kuti tikadya nagogoka tinokuvara, tinorwara. Zvanga zvadaro kusvika izvino takuti pane nyoka nemupurwa payadhi. Vana vanoti tinoona madhodhi emupurwa, madhodhi ei ngachingopa yadhi, asi ezvino kuti ndichati zviri kugara apa ndinonyepa, kasi ndiyangozara musha wese ndozvinhu zvepamba pamba. Izvi madhodha avari kuona kumusha kuwedzera pano kutauni muno mutauni uko handisisi koko, ndatobva apa kwemakore. Makore makore. Mati amwene vakanzi vakaona nyoka kana yafa vanoifushira, vakaiona here nyoka? Ini papa ndakuzovabvunza kuti mai makazoiona here mukacherera mumunda macho? Munda macho. Aiwa, handina kuvabvunza. Muchitarisa goho ramai tange muchiita musati maenda kun'anga iyi negoho ramakazotanga kuwana maakurima mushonga wayo wachererwa, pakaita mutsauko? Pakaita mutsauko, vana vechiita. Vaita vaita. Kuti vanhu vaitochiva kutoti Vaitopaza madara ekumushaya usiku tichiti. Ndairima, ndaita plus tanga tiine mazombe akanga akafita upenyu pamusha. Akakupai pfungwa iyoyo yekuti kune munhu ane mushonga wekurimisa ndiani? Nyaya dzinotanga sei mumba murume nemukadzi? Hameno kuti ipapo takangorongawo chiti vamwe vanorima vanokohwa, vanokohwa sei kufunga vane mishonga. Ndopatakangoti hande totsvaga wenyu tidi tirimowo zvinoita vamwe, ndokuenda kwatakaita. Pamakapiwa mushonga naGodobori, hapana zvimwe zvavakataura here kuti musaite izvi nezvizvi dzatingati mhiko dzepachishona? Ina ndakuinzwa ini kana iko kudyiwa nenyoka, wakangonzi nyoka ichauya ichinanzva. Handina kunzwa chakati ndisaiti uyu, ndakangonzwa kunzi unochererwa kana maiona zvapera. Uyo wakazonzi nemurume waakazonotora ega imi musipo, ndokuisa mumba achiti nyoka ichazvaozodya, maitoona here kuti pane zvinhu zvadyiwa? Hapana zviri kuchinja? Aa, ini ndoda kutaura chokwadi, paakasungirira akasvikokwira patebhuru, ndobva ndamuteera kubhedhi, ndikati kumunhu wanyanunuka ari kuitei? Ndikaona akakwira patebhuru ipapo ari kusungira pai papiri panenge pati, ndikati ko muri kuitei? Ndopaakanditi ndau ndiri kusungira mushonga wandauya nawo unochengeta musha. Ndikati kukadendako ndekei? Zvikanzi kadendako ndokane hupfu uchanyanzwa nenyoka inenge ichichengeta musha. Saka makazombonakatarisa kadende kacho kuti upfu hwacho huri kupera here? Nyoka handina mbokabata kana kuona, handina kana kumbokabata hangu nemaoko angu ikapa, ndakangokatya, ndakangokatya. Saka muchitarisa pamusha imi, makasanga kuona here nyoka dzingaratidza kuti a zvichida ndedzi kungofambawo kana kuti ndo dzaitaura nemurume wangu? Nyoka pedu pamakomo waimboti unoona dzichitoromoka, vana votopotsera. Oh. Eworo vanofa, vana vachipotsera dzichifa. Dzaingotoromoka medu pamakomo, dzaidzichingofamba. Tichitarisa matambudziko amataura ari kusangana nevana nevazukuru venyu, imimi dambudziko ramukati ramuri kusangana naro ramakuti mukarangarira ka muzvibatanidza nezviri kuitika kuvana nevazukuru, ngomaziva kuti ah, mushonga uye wapanduka parizvi? Ah, urombe hwapa vana vangu nevazukuru vangu, urombe chaiwo chaiwo ka hwakundirwadza, nokuti ukaona mazera avo ese ane masitendi ari kuvaka, vangu hapana. Akangodai vari kuvaka, vari kuita zvakanaka. Wangu haana kuroorwa, vamwe vake vakaroorwa. Akaroorwa akaita mwana wake akazora, akaroorwa akaita mwana wake akazora. Nhasi mwana wake wemusikana uyu afirwazve nemurume, ndinaye pamba, idambudziko rangu. Imini hamuna kumberi kumbozvitsvagawo saamai kuti sekutaura kwamanga muchiita kuti ah, kweni wangu mwanasikana sei asiri kuroora, kumbotiwo saamai rega inombonopfugama kana pamuprofita kana kuna nasekuru ari kuti chiiko chiri kuitika kuvana vangu? Izvozvo zvandiri kutaura zvakanzi pakabatwa. Oh, pakabatwa. Ndo zviri kudzora mwana wenyu, ndo zviri kutadza kuti vana venyu nevazukuru venyu vashande zvakanaka. Saka imba inzi reururai, makareurura here kumhuri yenyu? Kumhuri ndaingoreurura, saka chakazosara kwandiri ndekwandakangokuti ndokune mhosva, hamuna kuti ndiri muroyi nekuti makabata maisa kuzvisa zita renyu. Ndaizokuti takabata nemurume wangu, raida kumira rega roti inini ndiri muroyi. Saka ndozviri kudiwa ka zvekuti muti inini ndiri muroyi? Ndoizvozvo, racho ranga rakakiya zvese, ndiroro rekuti inini ndiri chi ndiri muroyi nekuti handakutoroyawo. Saka kuti mhepo iyi yekubva kumushonga wedivisi ndo yakakubatanidza iwe imomo, yabva yakupa iwo jambwa zvakuita kuti nevazukuru vako rote? Ah, pakaipa, vanga vakungondirota. Nekuti ndakavachengeta vese, kamwe vane mwana hwani vanechi, taigara zvakanaka, but iye zvino maparakaipa yakapidiguka. Ii, pane hondo nevazukuru, pane hondo, panotoda nyasha kuti tizobatana zvataa takaita, nekuti vana havangafariri kutambudzika ka vamwe vavo vachigara zvakanaka. Vanodawo kuti zvaitwa neumwe shamwari yake iyawo senzwa woita izvozvo, woramba akangomira nzvimbo imwe chete anditi nemhosva iyi. Zvinorwadza, kana ini zvinondirwadza, zvinondirwadza. Saka kumusha kuwedza makapedzera kuenda rini? Ndani Mani makore kuroti kana mumba hakusisina? Ah, kusisina. Saka musha makasiya. Ndakabva ndangodziramwa. Oh. Eh, ndakadziramwa dzikangoti atora achibaya adi. Ah. Ndakadziramwa. Kuwedza muri nechepapi? Kuganda masuru. Oh, oh. Eh. All right. Ndokwakarwiwa hondo. Yaipisa. Eh. Ako yaipisa. Handiti ka. Saka munda uchiri kurimwa here munda wamairimwa Ah, uchiri Watoone minzwa yekutoda kutanga kutema ina handichapade. zvazo zvazvangopera zvakadaro. Ndinoda kufunga kudzokera kumusha ndakutonovaka chinhambwe naikoko. Handidiba awadi. Ko pakacheneswa. Ah, ah. Eh. Saka pakacheneswa kamunenge ma zvino mukazotanga pamwe panyowani pamusha wacheneswa. Aiwa. Eh. Kuti wacheneswa wacheneswa mumhanzi chirima Ndinoda zvenyu. kutotungamirwa kunovaka pakanaka. Eh. Ndosvikotanga patsva Eh. semweni. Eh. Eh, apo aa Eh. ndidzokerezve mumataka. Handiti. Eh. Saka makazvipira imi kubatana nevana venyu nevazukuru venyu kuti dambudziko iroro ramataura kuti kurumwa nechekuchera murume hapasisina akashaya imi ndimatosara ndimatomuridzi wemhosva. Ndini chaiye. Ehe, Eh. handiti. Saka makazvipira kubatana nevana venyu nevazukuru venyu kuti ngatibatanika dambudziko iri ribve muite upenyu hwakanaka. Izvo vari kubatana neni chaizvo. Ehe. Unonzwa gogo ine gogo mandi gogo musandaro. Eh. Ndikada ndikati ah nani chati kuno ndinoda kukutengera imba yakanaka kana tangogara zvakanaka mobva panapa. Saka zvinoratidza kuti vari kurwadziwa. Ndizvozvo. Ndinotomboti ah ini dai ndafa ndanyanya kutambudzika. Zvikanzi gogo mukafa motisira zvakadai hazvipere. Eh, vanotaura ndikati ah ndatambudzika ini. Vana kudai so. Ndizvozvo. Zvonzi aiwa gogo. Isu toda kuti mugadzirise nekuti mukafa zvakadai isu hatizozvigoni. Saka ndiripo kuti ndigadzirise vazukuru vangu nevana vangu vagare zvakanaka. Vavasara havo vatatu hazvina mhosva. Eh. Handiti. Aya, ndatenda gogo Munezvi.